Patrick Chinamasa atanga kuvhundutsira vanhu. Nhasi ndadzoka ndine nyaya panapa iri kutenderera yakaswera yakataurwa nezuro nauyo anozvita Patrick Chinamasa. Akabuda panapa achitaura kuti to those misguided and treacherous foreign funded opposition elements who are planning, contemplating and scheming to hold unlawful and illegal demonstrations to destabilize the peace and stability prevailing in our peace-loving country with intent to disrupt the SADC summit, please pay heed to this town on West African gem of wisdom. The housefly that does not take advice will follow the coffin into the grave. Those who have eyes, let them eye, and those who have ears, let them hear. Nokuti hatigoni kurega kutaura zvatakaona nezvatakanzwa. Ndo mashoko ari kutaura panapa achityisidzira vanhu because ari kutaura kuti illegal demonstration. I don't know kuti ndiana mumudza kuti padosvika illegal demonstration because zvema demonstrations izvi mu constitution yeZimbabwe zvirimo, but I don't know why ivo vari kufunga kuti vanhu vanoda kuita illegal demonstration because ma demonstrations anoenda kuti muZimbabwe ndiye peaceful. Ivo ndo vasingadi ma demonstrations because vanobelieve kuti chese chinonzi demonstration vanhu vakatongomarcha muroad vakutoti it's illegal. Ivo ndo vanomaita illegal. Saka vari kuti vanhu vanoda kumarcha. The reason why vari kuzomata ma illegal because they know kuti ivo vanoshandisa police, vanhu vakaregister kuti police toda kuti demonstration musokati police inokanzura kuti aiwa hatikwanise kuti nge muchiita demonstration yenyu hatisi kuda kuti muiite. Ndo nyaya dzimwe dzinenge dzizoitika manje. Saka ava ndosaka vachizoiti illegal demonstration because vanoziva kuti kunoregister ma demonstrations kwacho vanenge vakatovhara, it's like kwakatokepchwa kudhara, hapana panombonzwa kunzi demonstration yaapprova. Ese anenge angoti no ndo zvinenge zviripo. So ndiri kuzoona vanhu vari kuzomupindura vari kuti the day you realize that there are no foreign funded, ndopo uchaziva kuti iwe uri kupenga. Vamwe vari kuti makajaira kuvhura mabhini motaura zvenhunzi, vari kuti tokurova chekuseri rwendo rwuno munochiona. Mwari kuti don't be worried, the protesters are going to be very peaceful. Mwari kuti our constitution permits demos, it's enshrined in our constitution and it is our right. Mwari kuti demonstrations don't become illegal because you say so being men, guaranteed rights in constitution. Ndo mashoko ari kusanganikwa nawo panapa kutaura vanhu ari kutsaya kuvhundutsira vanhu, but vanhu havasi kutombomutya ende vanhu havasi kutombozvitya zvese zvavari kutaura because inoona problem yevanhu ava ndeyekuti mimi ndizomunzwira tsitsi advice iripo ndeyekuti nhunzi ikasapuwa advice ichatera coffin mugomba yobva yanofushirwawo imomo. Ndo mashoko ari kuedza kutaura achiudza vanhu panapa, but vanhu havasi kukwanisa kuzviteerera because vanhu vakatodhinwa kudhara. Vanhu havachakwanisa kuzviteerera because these guys pfungwa dzavo ndedzekungoti tokurovai ndo zviripo. Vango vanhu vaya kuti mapolitician ekudhara vamwe vacho kudhara. Saka kudhara maranira vaita zvinhu anga ari kurova vanhu. Tikangotedza kunzwisana aiwa katingorova izvo zvese zvaingogadzirisa nekurova. Saka ipapo zvinhu vanhu vakuti no tofanira kumbodaiso katigadzirise zvinhu zvititaurirane aiwa tokurovai. So vanhu vacho vangodhinwa, unongoona zvakungoitika izvezvi zvinhu zvachinja akatasakana zvakaitika kuKenya. Vanhu vakadzidza from Kenya ende iko zvinezvi kune imwe iri kupisa iri kuitika kuna Venezuela. Opposition ikoko yakangonzi yangodyiwa zvakanzi aiwa maresults iwa ndekunyeba, vanhu vatozara mastreets. Zvinhu zvakaita seizvozvo zvinenge zvichiitika. Vanhu vekuti vanhu vanenge vachitoona manje, vanenge vachitodzidza kubva kunyika idzo dzakaita seidzo. Saka zvokunzi tokurova izvo vachambozviteerererezvo. Saka ndozvo zvavakuitika manje. Mazidhara vari kutry kuuya pasocial media ipapo akapamure muchiti tozodai kuti aiwa patuma advice wokuti coffin rinozoenda newe pasi nhunzi ikasateerera advice. But anyway, muri Zimbabwe ameno ndo nyaya dzacho dziri kuitika. Ameno munozoonawo sedzi kutaurwawo nemadhara aya kuti